Kune mwana waKanengo anorapa zvine umari. Kanengo uyorapa vana. Kanengo arapa vana. Kanengo. Wena uri dani? Hanzi wakadini Akasimba simba. Uri dani mumwe. Musha makadini? Ndizvozvo. Ungara kuponi wewe. Unogara kupi? Ndogara kuMukumbura kumusha unonzi waGomo. Bueno. KwaGomo. Zina rako chitwani? Zita rako unonzi Marvin Mafunga. Mafunga. Bwino. Sabhuku wako mbani? Sabhuku wako ndiani? Chaora. Mambo. Mambo. Mambo Chiswiti pasi pa asi Chaora ari pasi pa headman Gomo. Bwino. Iwe. Iwe. Umpembera one. Unonamata here kana kuti haunamati? Ah, ndinamata. Bwino. Ndine matambudziko. Hanzi ndine matambudziko. Nyamukanya mwana wako adafesera. Eh, nhau yemwana wako akafa. Mwana wako. Ndinogotwe. Bwino ndi mwana basi. Eh, hanzi mwana chete Ndakamudinda kamurira. Eh, Bwino chani chakachitika? chii chakaitika muzukuru? Mukomana uyo akauya kumusha. Bwino. Because anga akarima. Bwino. Saka akauya kuzopura mapfunda ake. Bwino. Uri musi wechitatu. Bwino. Ndokuswera vachipura musi wechina. Chishanu ndobva vapedza. Saturday kuseni ndokumukira kuva chibage chikapera chasina kuwanda. Saka vaifanira vakadzoka kuHarare. Revesa revesa. Hanzi taurisa. Vaifanira vakadzokera kuHarare musi weSaturday iwoyo. Saka ehe saka isu takamusiya ari pamba taakuenda kune dzimwe nyaya dzatakafambira mumaraini. But anonzi akazotambira shoko rokuti aidiwa kunoimba kunenge kuBulawayo. Bwino. Saka ndobva anga achiita zvekumhanya mhanya ndokusvika muHarare ndokutora zvaanoridzisa nevana vake because aiimba nevana. Bwino. Ndokuenda Bulawayo kuya kuya ndobva vazoimba yaSunday kuseni. Vapedza kuimba vaakudzoka motikari ndobva yaita problem vamuBulawayo City. Bwino. Ndobva aisiya kumuzukuru. Eh, ndobva atsvaga dzimwe motikari dzekuti auye kuHarare nokunosiya zvavairidzisa zvazvo nevana. Bwino. Ndobva azokumbira motikari yasahwira. Sahwira ndiye akatoviga muchinda iye mukoma wake. Bwino. Kuti handi unondidhonza ya Sunday usiku ndokuenda ndokusvika Bulawayo ikoko kuma 11. Saka muzukuru ndokuvati ah sekuru madii kumbomira madii kusiya mota kufamba usiku huri muchidhonza kudai hazvina kunaka madii kumbosiya mota. Ivo ndobva vati ah no tinoenda mangwana mande ndikudiwa kubasa. Bwino. Ndobva vasimuka paya. Tinonzwa kuti munin'ina ndiani mota yake yakafa asi ndiye akazodhiraivha kombi munoona akazofira yaanga akumbira iye muridzi wekombi ndiye anga achichaira anga achikontrola motikari yake nemashure. Saka vanonzi vakafamba vaa pakati peGweru neKadoma. Akasevha akapona mutsaona vanoti vakapesana nebhasi asi havana kukweshana nebhasi Bwino. Saka anzi vangoti pesana nebhazi rariya uyo anga achidhonzwa kumashure akazongoona mota yanga ichimudhonza pamberi pasisina iye ndokuramba achienda ndokunosvikomira apo kwakuchitsvaga manje kuti mota yanga ichidhonza pamberi apa yaenda kupi ndokutoona ah yakatokuruka iri kuseri kweruti kwakuchisheedza paya paya tembo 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 zi ndokusheedza futi muzukuru wanga anaye dhiva ndiye aidriver muzukuru ari apa vese vari kufront muzukuru ndiye akatanga kuziva kuti ndiri mupenyu haana kukuvara akangobuda akaputa puta Bwino. Uyu wedu uyu Mafunga, dhiva mafunga. Hazvina kumuitira mushe. Pakarepo, adafira pakarepo. Vaitanga kuripota vaiti akuvara. Tikatombomisa vana mai vanga vakuchema tikati ah mbomirai kuchema zvekunzi akuvara. Time time kwakuzoti ah muchinda uya ashaya. But zvinonzi iye nyakuripota accident iyoyi akafonera mapurisa. Mapurisa ndokuuya ndokuona zvanga zviripo ndobva afonera ambulance. Saka zvinonzi ambulance ichiuya yakatakura uyu mutano uyu ndokusiya uyu anga akuvara. Kana kuti vanga vaona kuti afa kudhara here handisi. Bwino. Ndokuzodzoka votora chii uyu. But achingosvika kuchipatara vana doctor vakabva vati ah baba vemunhu akafa kudhara. Saka ndobva tazoziviswawo kumusha kwaakuronga kuti toita sei mukoma mukuru ndobva vaenda kunoona kugadziriro yekuti chitunha chiuye kumusha. Ndokurangana nemhuri yese nevana vanga varipo kuti ah no baba vafanira kuigwa kumusha zvisinei kuti mudzimai akadii. Mukadzi wacho akafitise kare. Hanzi mukadzi wacho akafa kare nasekuru. Eh, akafa 2020. Wadafana chani? Hanzi akafa nei nasekuru? Anga ane problem yeyo nekuti musha medu mese isisu vana vababa. Bwino. Hapana ane vana vanodarika 3. Saka iye anga avavarira nhumbu yakazofa nayo ndobva yanga yechifuwa. Saka Mumwe muno kubereka vana vawiri vatatu basi. Eh. Wachi wachi four basi. Vanhu vanoteera vacho vanofa. Pane nyaya sei? Nkhani iri kumasha. Eh, hanzi nhau iripo nasekuru hombe. Hanzi Saka, kune dare rakakura zvikuru. Chimwe chimwe chiri kutikahadzisa ndechekuti mukadzi waDivha akafa mu early early no, July. Bwino. Unoona pakapa 1 kusvika pa 10 papa July. Bwino. 2020. Uyu Divha azofawo pakati pa 1 na 20 July iyeyo same month. Apa iwe tichite tani. Apa iwe uda tichite sei? Sekuru ndiri kushungudzika. Mwana iyeyu handizivi kuti zvaasisipo ndinotsvaga mishonga. Ndinoona mapilisi enditorina munhu. Akona mapilisi. Makompiyuta acho ruponi. Hanzi mapilisi ake ari kuti nasekuru. Mapilisi matenda achani? Hanzi unomwa mapilisi. TB ne BP Bwino. neshuga. Bwino. Saka rufu rwemwana iyeyo haruna kundiitira zvakanaka. Ndakasara ndaapa zuva ndakuti handisi ndega. Mwana uya aibatsira. Bwino. Vana vangu vese vakapinza chikoro naye. Vana vamukoma naye. Kuti vana vangu vazive kuti muHarare munogariwa ndiye. Saka tiri ipapo kuti toimise. Ko nkhani yakufukuliwa. Ko nhau yekufukurwa iyo? Ah, vemapepa nhau ndinoona sokuti vakaikudza kudza. Ikaikudza zvakaitika chaizvo. Bwino relative. Taura izvi. Taviga sanhasi handiti. Mangwana acho taifanira kumukira kunoona kuti panguva pakamira sei. Bwino. Sezvineiwo tichingobva kunoviga vana tezvara vakabva vaoneka. Bwino. Nevana vadhivha vakabva vaonekawo kuenda nana sekuru vavo. Bwino. Dzimwe hama dzese dzakabva dzabuda futi pamba pedu. Takararapo hatisviki 5 kana 6. Ini mukoma nevana nevana vake kuti takarara Sahwira sezvineiwo akasarudza kuenda kunorara kumba kwake. Uya watinoti Dunzvi akaenda kunorara naSahwira. Saka munongoona kuti maitikiro azvene haanatsojeka. Because pamutemo vana tezvara vangada vasina kuenda, vana vangada vasina kuenda. Mangwana acho ndopataizoona zvekuronga zvekugova nhumbi. Saka izvozvo hazvina kuitika nekuti vana vaifanira kugoverwa nhumbi idzodzo vanga vaenda. Taigozodii? Pamwe adarangwa nokufitwa ngomuyo. Pamwe vakaramba kana kuda kuuroyi hwenyu Vanga hwomusha. vaona here se Peno. Ini ndinoona sekuti kazvaitaura nyaya yeguva. Abwino. Takaenda kunoona guva ndosvikawana makuva anenge akadaiswa Bwino. kumusoro kwako kwakaita sekunge kwakamukorwa dhaka nefoshoro. Ndikuratidza kuti chacho pafoni. Foshoro ndeda ndachita. Ehe, ndo basa handimukabisa dhaka pasara paine kakomba so. Bwino. Ranga siri gomba rekuti ringatoita sekuti semanyorerwo akaitwa nemupepanhau kuti panga pane gomba rakadzika. Ranga siri gomba rakadzika. Saka handisi kuziva kuti nyaya iyo yakasvika sei kuno kuHarare kumba kune mapepanhau. Apa ndakudziramba kuti adanokora wacho mbani. Hanzi nasekuru akada kuziva kuti akanokora dhaga Ndosaka ndiani. ndakasvika kunosekuru. Kubva pakutanga kutsaona yacho chaicho handisi kugutsikana nayo kuti ndeyamai. Ufitika mwe. Hanzi uroyi uri musha menyu. Handisi kugutsikana kuti ndiri rufu rwamai. Tani kunyara muntu akuchengetani. Hanzi hanzi kanjani kunyara kwamakaita nemunhu anokuchengetani ndiye akafa. Kana paya pakanzi mukoma uyai mutaure, tese vakoma tanga tiri 4 vakoma vake. Hapana akaita simba rekunotaura. Handi vanoti sahwira uya utaure, nhingi uya utaure. Bwino. Tese Kwaimba adabuda kumwe kumbani. Vaimbi vakauya ikoko ndiani? Vakateera ikoko. Pane mumwe anoita dze ndakanganwa zita rake asi ndikanobvunza vekumba vanogona kumuziva. Vazhinji havana kuuya. Vanga vachiimba panhamo pachiipapo mutwini wake nevana vadhivha nevana vemutwini iyeyo nevana vamukoma nemwana wangu vanoridza futi ndo vakaedzerwa vachitandadza vanhu panhamo ipapo. Right. Vana stage vari ndofunga vakazoona kuti zvinhu hazvina kuita zvakanaka ndobva vazofona vachiti ko masara murongei nenhumbi dzemwana tikati sisu kuti aigosoronga chii imimi maenda nevana vaifanira kuwana nhumbi dzacho plus nemwana tezvara mufanira muripo. Nyaya dzochitwa liti? Nyaya dziri kuitwa rini? Handisati ndamboiwa ka nhumbi dzacho. Regai munzwei pamwe pandiri kuona kuti hapana kumira futi zvakanaka. Bwino leo. Tataura nana sekuru nana tezvara Bwino. kuti tichakupai dheti rekuti Muuye nenhumbi dziri ikoko because hama zhinji dziri kumusha. Saka wanga uri musi Friday. Ndikagara pasina mukoma vandotedzera ini. Tikati sisu ah, tadii kuti next Friday tikati Saturday tikati nhasi Friday Saturday Sunday Monday Chipiri Chitatu China Chishanu toungana manheru tichiitira kuti Saturday kuseni tomuka tichigova nhumbi kana pane kubatiwa kwababa vachisara vachichengeta vana zvobva zvaitwa nekuronga date renyaradzo tataura izvo musi Friday Saturday Sunday Monday mukoma vari kugadheni nga utenda vakarwara vachitanga vachiti malaria pedzezvo munhikwi sekuru waiti ukabatana 7 nguva ino yese kusvika kuma 3 ndozoti tonokuchipatara izvozvi kubva ipapo kubva pane 3 weeks manje saka nyaya yekugova nhumbi iya iya yaitwa nani ingandigoni kuzviita ndega Komutino ativa mafunga charipo. Komutino ativa mafunga aripo. Aripo. Gumui. Eh, takango mukauya pamba pedu kana muda kubata maoko hamu takakotenderedza musha baba vangu vari pakati mwana apo mwana apo mwana apo mwana apo zvaitodadisa mhuri dzese dzaionekwa kuti ah mudhara uyo akachengeta vanhu vake zvakanaka wanga usingafambi kubva apa kuenda kunoona munhu takakotenderedza aripo aripo Apa tichitetani because mambo afana kudziva kankani yami because mui mai muna ufit manje. Hanzi apa tiite sei muzukuru nekuti mambo anofanira kunge achiziva nhau yenyu nekuti musha menyu mune urombwa urimo uroyi. Uroyi manje. Uroyi. Zvatakaita sekuru maziso edu yanoona zvatisingakwanise ku yanoona zvishoma kudarika imimi. Bwino. Apa ndikukuuza kuti muna ufiti asi nkani yofanira kuchitona namambo mambo afana kuidziva. Hanzi apa ndiri kukudza kuti mumusha mune uroyi asi nhau inofanira kuitika mambo achiiziva. Zvatakaita isisu patakaona mashura akadaro kumakuva Mbwenu takanozivisa sabhuku wedu ndobva tazivisa vaheadman Mbwenu ndovatinawo because tanga tisingazivi kuti inyaya yakatokura kura kura. Mbwenu akafukura kana kufukura. Hanzi akafukura. Hamuna chinhu izvozvo. Mbwenu muripi? Hanzi akafukura hamuna chinhu. Fiti mashi. Uroyi. Imi semuripo. Ndikukuuza. Ah, hanzi ndikutaura nasekuru. Fiti. Uroyi. Kuita ufiti manje kunyadzisa manje. Kuita uroyi manje kunonyadzisa uroyi. Rega kuchema. Hanzi usacheme nasekuru muzukuru. Tofuna kudza tichite dani. Tibwere kumwe kuti chose zvinhu izvo zvimari. Hanzi tangoziva chete kuti tese tiuye koko tinobvisa zvinhu izvozvo zvipere. Ndauya ndichiita zvekuhwanda sekuru. Mbwenu. Vamwe vangu vese vanonamata. Saka vakaziva kuti ndauya kune kuzokutorai. Ipapa nyaya yemupepa iya iya vari kuti ndini ndakasvitsa nyaya kunomunenge kuHarare. Ende tiriko vemapepa vaya vakatouya vaine nyaya yavo kare. Vhidhiyo yandakatorwa yavakanditora sezvekutorwa nevava ndaitoramba kuti guva harina kufukurwa igomba chete raka kona ndani nzvenga muna ufite munhu adafukura ye ufite mbapinde napa kafite anzi sei muri kunzvenga panhau dzeuroyi nekuti muroyi anopinda chero nepahwinda ariko manje hanzi ariko kuda kwandikuchiita uko hanzi izvozvi kutaura kwandikuita nasekuru nzamba ndakamboda mumafara manje ndakakutaura mamwe mashoko ipapa karembo kare mukana wana rozi iri nenhau yekwana rozi musikana mbuyo kumashure shure uko ndakupana mafiriseri manje ndikati ah, papapapa ndaona pafiwa mukana mafiriseri asi hamusati mafa kuchoka ipapo vefu kubva ipapo izvozvo mbuya avo vacho firiseri ambuya vacho vachifa mavo muchifese mumwe muntu mangwana acho kuchifa futi umwe munhu mavo fapo mumwe muntu kuchifa futi umwe munhu vakanga mari yavo titiuka nengo ndiyakuti uraya vakareva kuti sekuru kanengo ndivakuti uraya asi akwete wanzwisisa here muzukuru kuna vanhu vawiri manje akunofisira eh, kuna vanhu vaviri vanofanira kufa vanofanira kuteedzana vanofanira kuteera mukomana imwe ngani ichitika mbo manje eh, pane imwe nhau iri kuitika manje mumwe kwani mipo musha kwenyu imimi muna fiti mumwe mosi mune muroyi mumusha mumwe chete asi fiti anodza naanzachi asi muroyi iye anoshandisana nevamwe vake vari kunze ane vamwe vake vari kunze vaanobatanawo basa yakandiro enda kandiro yakandiro enda kandiro dzoka kandiro enda kandiro dzoka ndonkani yami ndonhau yenyu azukuru inyadzisa inonyadzisa unozviona semuzukuru bwino muti mukupembera orit hapana chakaipa imi muri kunamata nzamba nga ndatumwa na muzungu popano eh, unoziva kuti inini ndakatumwa nemurungu here ini namuzungu wekudenga ndakandituma mwari eh, ndinoona mumavhidhiyo enyu munotaurira vanhu vakange vapora kudai muti enda kuchechi Wale vakuti apa ndikupembera. Vaya vekuti anzi haa tinonamata. Ndo achatanga kufirisiri. Ndo achatanga kufa. Iye mafunga anga asinganamati divi. Iye mafunga anga asinganamati. Akakundwa na satani. Anzi asi akakundwa na satani. Ufiti unofanira kumara nechadidi. Uroyi unofanira kupera nechokwadi. Kwete zvakugonyeka. Kwete zvekunzvenga nzvenga so. Enda mukalonge mubwere. Hanzi enda munoronga muwe muzukuru. Ndiwere muwe. Hanzi ndiwe? Kumusha kwenyu mukati ndiwe. Kuuya kwandaitwa basa. Mbonolea. Manga ndichidai manga muchikwanisa pongoitwa zvinorova chinyararire. Unomenye go back center. Hanzi ndiite go back to center. Eh, kana zvichikwanisika. Hanzi Ngatangai bataura. Asi mumweka mweka. Asi mimi mega mega ipapa. Ndozvamukuchitana. Ndozvamuri kuitana ipapa. Mweka mweka kwete wanda kusaidi. Mweka mweka. Hanzi mega mega. Aunokwanisa kutaura mazita. Apa ndikwanisa kutaura mazita. Asi tikawirirana kudini kuti tawirirana? Asi tikawirirana kuti tawirirana zvakanaka. Ndokufumurani ndokuchosa kufitiwo. Ndokufumurai uroyi hwacho ndobva ndatobvisa hwese. Mbezesa. Wanzwisisa here muzukuru wangu? Ya. Ndanga chida kudai kuti zvinokwanisika asi. Bwino lea. Nditaura. Moita go back to sender mchida ngaatsive ega. Ngaatsive. Inini ndinotya kuti ndikakuti huyai. Ipapa ndaoneka ndichiti Zvive basa ko ingani yaguwa. Hanzi hazvina basa ko iyi nhau yeguva iyi inhau diki here yekufukurwa kweguva iyi inhau diki here Mukuiga chani? Mukuiga chii ipapo chamakaiga chii chamakaiga ipapo? Imuda fukura guwa. Iyi makafukura guwa. Makaigei? Makuna kuna mtuno wambo. Makuna kuna. Iyi nyaya isi kuchita ndinofita ngubwera kushoka kunongobwera kuchita ka. Eh, iyi haisi nyaya yekuti ini ndinongosumuka kuno kunge mawire aita kungosumuka. Ah ah, mambo afana kutozviziva mambo. Hanzi mambo anofanira kutozviziva. Mudzadunhu. Muridzi wenzvimbo. Dzati ndo zvikuchitika mudunhu. Vanofanira kuziva ndo zviri kuitika musha mangu. Masekuru mukauya pakazosara pofa vanhu. Oye mafunga anafira kufuka anachita mafunga mukufasa nazvo. Hanzi saka kufa kwakaita mafunga mukufara nazvo manje kufa kwakaita mafunga. Kotani. Hanzi saka chii? Ndakuti iwe ini ndine mhuri sekuru. Vana vangu vandakuchira. Kana muchikwanisa zvekare kana dai kuti munotidzivirira zvikuru ndine mwana anoita zvebusiness. Asi nkani yanini pefuna kuda padecha vanoita kudzivirira. Asi nhau yenyu imimi inofanira kunge ichibuda pachena vanhu vakuzive kuti muri uroyi ndikuti uroyi hwacho hupere. Kwete kuviga uroyi. Hanzi kwete kuiga uroyi. Kuti ana adari muchakufiseri. Kwete kuti aiwa ndicha. Munhu ngaafe chiziva kuti munhu akubaya munhu nguyu. Eh hanzi munhu ngaafe asi vanhu vachiziva kuti munhu ari kubaya munhu ndeuyu. Ndokushanda kwachito. Hanzi ndomafambiro ebasa. Kwete iwe uchachana wafika patiwo pa. Hanzi saka iwe unochachiwa watosvika pasekuru pana. Watosvika kale. Tatofumura veve. Eh, Tatoyamba ntchito. Hanzi ndatotanga izvo zvebasa ndatofumura. Tatoyamba veve. Nguchachani? Hanzi kuchachi muzukuru. Nawo mafunga. Nawo mafunga. Nguchachani? Zvinondiremera sekuru. Dai kuti muno imwe nzira hamugoni kuzvibvisa. Ndikubvisa zvinhu zvani. Ndikubvisa zvinhu zvani. Zvandikuchosa kwacho mbani. Ndikubvisa kwani. Mpani fana kushanda kuti muntu mpata so much. Eh, hanzi ndinoda kushanda nasekuru munhu ndichimubata. Mpata so bvunza ichi chese chani ichi. Hanzi ndichimubvunza kuti chinoshandisa chiya chindiudza ichi. Uchireva kuti chero chakuti chakuti. Eh, hanzi Wakabaya nacho chani. Eh, hanzi ndichimubvunza kuti wakauraya nacho ani nani. Panyama yemuntu wakadya wakadya chani. Hanzi ndichimubvunza kuti panyama yemunhu wakadya ipi. Achindiudza. Hanzi achindiudza nasekuru. Asi ndimangufasa Hanzi nasekuru ndinobva ndafara. Asi munozovasunungura. Ndichosa kafiti. Eh, hanzi ndinobvisa. Kusara vari vapenyu. Bwino. Andina ndasuti kuuraya vantu. Hanzi aiwa ndisuti. Ini ndinobora kubaya vantu. Hanzi ini nasekuru handina kuzouraya kuuya kuzouraya. Ndinobora kuzotangisa vantu fiti izvo. Eh, hanzi ndakauya kuzobatsira vanhu kusanganisa nevaroyi vacho. Handisi mukomana mukuru mumhuri ino. Bwino. Baba vanga vane mukoma wavo. Bwino. Mukoma yedu kwakazvarwa mukomana mukuru. Ndiye wataakuti baba nhasi ari kuBulawayo. Ndikozoitawo anoteera wacho ndiye anotedzera. Pasifosho. Saka mimi unguchachani wewe. Yo mzukuru. Hanzi iwe mzukuru nasekuru uri kuchii? Uri kuchachani chako chako. Kudeura ropa ndakanga ndati ndanda. Ah ah, si kudeura ropa. Hanzi ini nasekuru handisi kudeura ropa. Tufuna kukata vantu kubaya vantu. Hanzi da kubata vanhu vari kuuraya vanhu apa. Apa bhendi usachidzwa nani bhendi? Saka hanzi bhendi rapa rakasara chiridzwa nani? Vana vacho vairidza madhiramu kana vachiridza keyboard pagitare pasara pasina munhu. Tanga tichitoti mutwini wacho iye dai kuti zvinofamba zvakanaka. Bwino. Ndiye aitozosimudzira bhendi nevana. Vandikutaura chokwadi kufa mukomana hakuna kuchiitira. Apa muchina chakara koni vefi. Hanzi apa muchina wacho ari kugara kupi izvezvi? Tinaye ari musha. Azogara kumu azogara musidati. Hanzi asi kugara kutaura. Ari pamusha. Aita chingana ita. Hanzi ari kuita Angori kuWorld Vision apa tiri zvaakagara ari pamba atingori nawo sekuti. Musirani mafara. Ah, tinounza kuti ivo eh, ndanzwa muri kuda kuti kufa kwomunin'ina wenyu hakuna kufadzai uye zvakare nezvakazoitika pamberi apo paguva pacho. Saka chamuri kuda imimi semhuri kana kuti chamuri kuda vane takamira imimi semukoma Pandauya kuno Eh. ndanga ndine chinangwa chekuti sekuru vanogona kumbovhiringidza munhu iyeye akaita izvo akakonzeresa tsaona kana akakonzerwa nemunhu nekuzofukura kumakuva ikoko kana munhu iyeyo tamuziva kuti ndiani. Tikamuziva kana parliament ikazouya kana akazo in fact ndaida kuti atanga arwara azongofa nekurwara ikoko. Ah, matika hamudi kudeura ropa saka tiri kuti afika Chandaramba ndechekuti sekuru vanouya vobva vati imwai mushonga, anenge amwa mushonga kana ari muroyi wobva afa. Ah, ah. Ndasara kushanda kudachita kukure manje. Hanzi aiwa ina sekuru hazvisiri izvo ndinoshanda. Indokata munhu uchimuudza kuti udachita zvakuti zvakuti. Hanzi ndobata munhu ndichimuudza kuti vakaita vakaita zvakati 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 zvakati. Achireva ega nepakava pacho. Hanzi achitaura ega nemuromo wake. Right, sekuru maita basa. Ngai ndinonzwa vana mukoma Bwenu. kuti vanorumba. Asi imi uchichokera kokune wewe. Asi iwe muzukuru uchibva kuno. Upinde kwamambo Chief Chisuwiti. Uende kwaChief Chisuwiti. Ukareve njani? Unotaura. Kwete kuiviga. Kwete kuiviga. Makuna kuna munya mukachita. Nekuti makuna kuna makaisa mumusha mamambo. Tikuwirirana vefe. Ukarega ukarega kuchiita izvozvo. Hanzi ukarega kuita izvozvo. Imba ndichafonera mambo. Inini ndichafonera mambo. Kuti udza mvuto mambo mune zvinhu zvinoitika. Zera riri mambo mumusha mako mune zvinhu zvakaitika uyezve mune zvinhu zviri kuitika. Kumvesesa? Wanzwisisa? Ndomufonera baba. Hanzi ndomufonera. Wazviona? Hanzi wazviona. Saka iwe wega enda ukaripote wega. Saka iwe wega muzukuru chienda unotaura wega kwamambo Chiswiti unovaudza kuti mambo ndo zvinhu zviri kuitika mumusha menyu. Ukauzi. Ndichaendako. Iye hanzvadzi yaamai. Hanzi zvakanaka. Handi malunga. Chief Chiswiti. Nari. Ukafika ukareva kwaChiswiti. Saka ipapo manga musina kuvaudza kuti zvakaitika. Alipe kureva. Vainyara nacho naufiti. Hanzi haana kutaura vainyara neuroyi hwavo huri mumusha mavo. Isisu sokutaura kwataita tanga tisingazivi kuti nyaya ichakatokora kora kudai. Taingoti kana pane munhu anokora dhaka ka kuda kuvhara chii? Nati. Kuti Hanzi- mishonga hanzi- hanzi Fukura. hazvisina sekuru. Fukura mutu. Hanzi kutofukura munhu ikoko makatodyiwa hamuna chunhu. Fiti. Uroyi hwemusha menyu. Kunyadzisa manje. Hanzi unonyadzisa zvikuru. Mati vokudaro ndeve mu Mweka. Hanzi mega ipapa. Kulibe muntu wapasira abwera azafukura mutu. Hanzi hapana munhu wapasira. Isisu Hanzi hapana munhu wapasira. madzimai edu. Bwino unofiti. Apa ndipase kundoma munhu dzina tsikandawirana. Asi nkhani ndikufuna popano kuti iwewe wachokera popano. Mawa upite kwaChiswiti. Ukalele kuti ndabva Kanengo. Andiuzapo kuti pana makunda kuna kachiitika. Uleyo kuti tikaona kudafukura musoro kwaguwa. Hanzi chandiri kuda ndechekuti iwe uchibva panapa ukanosvika kumba nhasi mangwana uende wega unotaura kwamambo kuti ndabva kwasekuru Kanengo. Handiti ka vanditaurira kuti pane makuna kuna akaitika mumusha menyu mambo. Mambo azive. Mambo azive. Mukana mafamba. Hamusati mafamba. Kuno ndikwakumalizira. Kuno ndikwakupedzisira. Mbeleza. Vanzwisisa. Mambo akutsvagira nyabesi na profitambo achite nkani. Mpano muzopera kwaini. Right. Imimi zvamunoita manje mukaenda kwamambo imimi musati mambo anokutsvagirai muprofita nen'anga wokuitirai basa iroro ropera ikoko. Kana rapera imimi mozouya kuno kwandiri manje. Ndinganetsane nevamwe vangu. Anoda kuudza kuti vanoenda kuchechi. Ndese. Maprofita. Munotsvaga maprofita. Ah, havatombozvibvuma. Tine dzimwe nyaya dzakaitika mumusha dzaida maprofita. Hapana akada kuenda. Asi nkhani kupa vana ng'ono manyadzisa manje. Asi nhau yenyu manje yekuraya vana vadiki munonyadzisa manje. Iwe unodani? Vana ndinoona ndichachengetwa nani? Ndiona ndani? Vana ng'ono. Hanzi munoona sei vana vadiki? Narora narora pomwe. Varora. Varora basa nchito. Kungorora basa mafunga basa kufiriseri. Hanzi varora nevarora vasina kana basa kungororwa kwamafunga kungofira ikoko. Zvinchita. Ujono ndani? Hanzi unozoona sei? Pakaipa sei? Ende pane nhau yamataura baba yekuti amupfuuri vana vatatu. Ini ndakaita vatatu. Handina hangu kuzofirwa asi ndopandakagumira ipapo. Wechifuwa akatozobva musango. Bwino. Mukoma wakaita vane vatatu vapenyu. Kumusango zvikura zvitatu kuti musango. Aiwa ndaka Mwana wa musango. basa. Asi handina kutenga mbudzi sekuru ndakamutenga. Ukamutenga? Eh, Bwino. Saka mwana akadza kuti ndiri mwana musango Ndiye anobata. mwana wa andisiri kugutsikana naye ari kushanda but zvaanoshanda hazvibatiki. Amunhu ari basa ari kushanda kumazupo. Ane class 2 driver's license. Basa rekuti rinatsomuka rinomupawo kurarama kuti achengete baba zviri kuramba. Kuva mwana ava Ndine vatatu. vakomana vamwe vasikana vaviri kuita mukomana mumwe chete naamai varipo apa. Bwino. Iyeyo Mwari vakamuvhurira masango. Bwino. Zviri kufamba but nenyaya ye Your fit one. eh, Apa imi mukureva kuti mukupembe. Iwe pana dabata vanhu vaipembera kupano vaitonamata manje. Hanzi panapa nasekuru inini ndakatobata vanhu Ndiye vakawanda atobata vanotonamata vacho. Iwe ari popano ari kuti akafambawo ane zvaari kunzwa kuti popano ndinobata baba vanhu vako vaipembera. Hanzi panapa nasekuru ndinobata vanhu vanonamata panapa ende ndaneta kubata vanhu. Vanamata. Ndichapata popano. Achibweresa zvinhu achipasa. Hanzi ndinovabata panapa vachiuya nezvinhu zvavo vachindipa Fit. varoyi. Kuitira kuti apani pepe. Muna pacheche njani? Pepe. Hanzi chechi yamunonamata ndeipi? Vari kuevangelical church mukoma vari kubaptist Ko mafunga inamata cheche. Mafunga vanhu inamata. vari kwamakandiwa. Ndikuenda matambo. Bwino. Ndapfa. Saka mese vakomana mune vana vatatu chete Vatatu hamuna. vatatu pane one akazoita four. Okay. But varoora Eh. vana vange mwana wemwana wangu inini ane vana vatatu wekupedzisira wacho akutoita grade 5 zviri kuramba apa anenge akaita nhumbu mbiri dzikabuda. Mpiko ka. Hanzi mhiko iri mumusha. Because ukaona Muni mani mune nkhani nyadzisa Hanzi manje. musha menyu mune nhau yakakura inonyadzisa. Muzukuru. Pembezesa. Hanzwisisa muzukuru. Ipopa ndavhurika pfungwa. Wavhurika mbuka? Yabwino. Ndikabva kuno ndicha mangwana ndogona kutadza kuenda kwachief. Bwino. Asi Friday. Bwino. Because handizi ndichaona bhazi ranga rinosvitsa kumusha nhasi. Bwino. Ndozorora mangwana Friday ndomukira kwachief. Ndonoombera sekuru ndiregererei ndakanonoka kukuzivisai kuti musha makaita zvakati ndaifunga kuti Makuna kuna. Makuna kuna. Pembezesa. So ndozovaudza kuti ndabva kuno. Nyaya yekuti tange tambofamba mumaprofita. Mambo achakuudza zvakuchita. Hanzi mambo achakuudzai zvekuita muzukuru. Kwete impano. Hanzi kwete inini mambo ndo achakuudzai zvekuita. Iyo zvakuramba kuti impano tofurani kupita kunyabezi kana kumaprofita apo. Anguza tipita ndikumpondoro. Hanzi zvese zvekutaura kuti he isazida kuenda kumaprofita he isazida kushedza n'anga asi mambo achakuudzai chete kuti endai kumhondoro. Muzoona tani? Muzoona tani? Muzozviona sei? Pakaoma sekuru. Bwino. Ndinokumbirawo nguva sekuru. Bwino leo. Ndati mukoma havapo. Bwino. Vari kuchipatara. Bwino. Anati apa handisi kuthamanga ka. Hanzi apa Imimbo ndimuchathamanga zvekuti pomwe yamfiriseri pomwe. Hanzi imimi ndimuchamhanya nekuti mukaita zvekutamba iye anofa futi nekuti ndaona pane vairi vakateerana vanofanira kunge vachiteera mukomana. Imi sekuru. Ndikukuuza. Kuuza kuti chadidi milandu? Hanzi ko kukudza chokwadi mhosva here muzukuru wangu? Nayo mafunga. Mafunga. Tangu wafunga akasema dzina dzina lako. Hanzi tangu wafunga sezita rako. Funge bwino. Funga zvakanaka. Mafunga. Mafunga. Muzukuru. Iye mwana wandikutaura kuti ane marori maviri ane mushure mekunge baba vafa ane waakambofamba famba wakaudza kuti itori mistake kuti baba vako ndivatanga. Bwino. Iwe ndivangu vari patabhera. Mafunga ka? Sezita lako. Hanzi mafunga sezita rako. Saka ndakutozviyeuka ipapa pamukutaura kuti mwana waakambondiudza kuti Mpana nina malini kani? Hanzi ini pana pana sekuru ndandinyepe ndotaura chokwadi. Chadidi chanofiriseri. Hanzi chao chokwadi chokwadi ndo chandinofira icho. Kuudza munhu chadidi yezimirandu. Hanzi kuudza munhu mhosva iya. Ndakamboramba ngani kugoko. Hanzi ndakambotaura imwe nhau yekugoko. Kuti imwe imve ndaiona manje. Kuti imwe rufu ndaruona hongu. Asi kuna vamwe kubwera pomwe. Asi kune vamwe futi vari kuteera munhu. Zvakachitika. Zvikaitika. Apa kwasara wawiri basi. Apa kwasara vaviri vanofanira kuteera mukomana. Uzandiuza. Hanzi unozonditaurira. Ndatipai mari yacho adini? Ndapai sekuru mataura. Saka note iwe zukoenda kwamambo ukafika kwamambo apa ndichatsvaga mangwana ndiize kuti zviime zvaibva. Hanzi apa nasekuru ndichatsvaga mishonga yekuti ndikupe ndiimise rufu urwu rwuda kuuya. But chandiri kuda ndechekuti iwe uchibva pano uende kwamambo. Unofara kuda sarai? Asi muri kuti hamuwirirani here pamhuri? Aiwa, ah, zvakanaka makafamba. Munowirirana. Eh, Asi pakuzofamba ndo pane dambudziko. Andakudza kuti vamwe kuchechi. Eh, ndisandoti kuwirirana munowirirana asi pakuzoti ngatifambe. Kuita kwazvo nevese vakuru vakuru vechechi vanotungamirira chechi vese. Oh. Saka kunenge kuti uri mukuru wechechi ne woonekwa wakuenda kun'anga. Oh. Plus chechi dzavanonamata vazhinji vacho hadzine hadziite zvemweya. Saka havatendi kuti ukaenda kumaprofita vanokuudza zvinhu zvinoitika. Okay. Eh. Ini ndazvipira kuuya kuno Yes. nokuda kwemwana akanditi ndanzi ndiwo ungadai wakatanga. Ah, mafana ndikulea apa. Eh. Iwe wambondiudza ambo kuti ndiro zvakareva mwana. Hanzi ko apo pamashoko andikutaura iwe wambondiudza vero ndo zvakataura nemwana. Saka muprofita akamuudza kunama pomwe. Saka muprofita akamuudza ari kunyepa futi. Imba ndikunama. Dai ndakanga Sekuru vari kunyepa. bvunza yava. Muprofita akamuudza ari kunyepa. Mari dzebhazi ndo dzanga dzichindinetsa. Bueno. Vakatombonditi "Ah, itai pay forward tozobhadhara kuno ndikati ha ndakupa vanhu dambudziko. Bueno. Unosvika ikoko yakuya vasinawo chokuti uzodzoka unoita sei. Plus ingorakidzawo kuti une zvikukutambudza. Masvondo mairi ndichitsvaga mari yebhazi kuti ndiuye kuno. Ah, sekuru ndiwo wakanga wadaro. Inge takanyatsokutsana Don't have problem. Sekuru Apa ndo akawanda. unakubisa kubisa Hanzi apa une mari yebhazi yekudzokesa. Ndakapiwa $20. Mushanda kuchita manje. Hanzi zvandakuita nasekuru. Ndikupasa sunguenda tora. Matenga sunguenda bweresa. 50, 50, 100, 50, Se. 100. Wambezesa. Ndikuona kukuthandiza. Hanzi ndinoda kubetsera nasekuru apa ndakupa mari yebhazi $100. Ndinoda kukubetsera. Usudzuke popane wewe. Hanzi usimuke pano iwe muzukuru. Kubiresa kufambisa ndakupasa. Mari yese yekufambisa ndakupa. Zvinhu zvako ndinofuka une chadini chadini kuti ufuna kuthandiziwa mo. Eh, asi kana uchitaura chokwadi chokwadi kuti unoda kubetserwa Ndifindi mares. uroyi upere varoyi ava. Chokera popane wewe. Uchibva pano iwe. Tsudzuka upite kwa chief Chiswiti. Eh, sumuka uende kwamambo Chiswiti. Mari yakugona muloji ndakupasa ingwane pesa. Mari yekutorara chero parodi chero muloji ndakupa. Ndikuthandiza chimare. Ndikubetsere muzukuru zvipere muzukuru wangu zvinhu izvi. Apa mafunga ana nyimbo manje dzaimba dzaindinakidza ambo. Hanzi apa mafunga angane dzimbo dzaimba dzaindinakidza. Dzakudzora vantu. Dzekudzora vanhu. Kuita kuchida izvi. Kuti izvi zvauri kuita izvi. Kurudzira vantu kuti kupembera Mwari. Eh, vachikurudzira vanhu kuti namatai Mwari. Vanzwisisa. Imba ndakabora kuzotandisa vantu. Inini pano basa rangu randakainga chero chero ndakauya kuzobetsera vanhu. Chimare. Kuti zvinhu zvipere. Vanzwisisa muzukuru. Iyo zvakare sekuru vacho vati ini ndira kukubatsirai pachena. Asifuna asuna kobiri. Hanzi asina mari. Handi pamasvika. Kobiri yese akasana nese kana mawina kuti bwino mweko. Hanzi mukawirana mushe mushe kana mari yese peturu yese ndeyangu Famba. sekuru hanzi ndinofamba. Hanzi ndosvika. Kutandizana kubatsira for follow. Hanzi ndokubetserai mahara asi chandiri kuda ndekuti varoyi ava Ndipate fiti chadini. Bate muroyi achindiudza yega mabasa ake. Wambezesa. Wanzwisisa muzukuru wangu. Ndakatimuona muzungu na Mwari kuti bwera katandisa vanhu. Ndakatimuona Mwari uyo kumusoro kudenga. Ndori profita vanhu, ndori profita mukuru manje. Ndori muprofita mukuru pandiri panapa ndori muprofita mukuru. Wadziona? Ndikukunamisa one. Hanzi ndikukunyeperera nasekuru. Inini ndinositandara nemavhidhiyo enyu. Bwino. Ndo pandakatanga kuona kuti ah, apa apa apa. Ndori muprofita mukuru. Hanzi nditori muprofita futi mukuru. Kwenda kunama ka. Hanzi kwenda kunyepa. Hanzi po pano pandiri. Kutsanza kuti ngandi iwe munhu mbole kuti ukupembera. Hanzi munhu uchitaura kuti ndikunamata. Ukupembera. Eh, ukunamata shuwa ndisikuramba. Uchiti anyama nguro unjali. Uchiti nyama nguro haudyi. Asi ukubombola. Asi iwe uchinyenga kana mukadzi wemunhu kana uchitaura kuti Ukubona. Saka hanzi chinamato chacho chiri papi nasekuru. Leva wega. Hanzi taura wega. Hapana pasina chinamato sekuru. Ndovanyinji manje mafundisi. Hanzi ndovazhinji manje vanhu ndovari kuita zvinhu izvo. Mumwe akupembera. Mumwe akunamata. Vamwe ndobwera pane maprofita vachiti tokumbirapo mankwara yechiprofita. Vamwe vanouya panapa zvechokwadi Vamwe ndolimwe vhevhi mafundisi mapasta. Vachitoti sekuru tikumbirawo. Wayangana vantu kuwanda kwadaitira kuti. Hanzi waona kuwanda kwakaita vanhu. Titanize kuti mapasta ngabwere vhevhi. Hanzi ndishedze kuti mapasta ngauye izvozvo. Maprofita. Maprofita izvozvo. Titanize kuti bwera. Kuti vauye apa. Hopo. Asi kunama ka? Hanzi hatisi kunyepa nasekuru. Imakureza maprofita masakwera. Uyangize. Maprofita kutana tiwo. Ah, chiregai vauyawo nedzavo. Maprofita mabwera. Asi ukafika kumweko itatifuna kudenga kupita kunyabesi. Kudenga kupita kuma kunyabesi. Kuparidzirai kuti musaende kun'anga, musaende kun'anga. Mhuri yangu haigari yega, inogara nevamwe. Ndosaka ndati Zvichitika. Hanzi zvinoitika izvozvo nasekuru. Andikuudza musaende kunyabesi. Handikuudza kuti usaende kun'anga. Pasi sedora. Ndifuna kukuthandiza. Hanzi ndoda kukubetsera muzukuru. Ndinovaudza zvinyoro kuti Iwe. zvandaita. Sedora yona. Hanzi mari waiona here sekuru? Mutupo ndiyani zve? Makombe. Hanzi makombe. Gosa. Go eh, Gosa. Berekerwa pakadzindira. Berekerwa pakadzindira. Pamuya apa. Hanzi ndopamusha pangu. Kupita kufambisa. Sekuru ngavarambe vaine simba rekushanda. Eh, tirambe tichiwana kudai sekuru. Maita basa chaizvo. Bwino. Ndatenda chaizvo sekuru. Bwino. Ah, eh, ndiri kutendai vamafunga ndizvo Nemi amafunga. mafunga Eh, kuti imimi ndimakauya ndinoda kuti tipajekese ipapo kuna sekuru zvakare neruzhinji Vatatuma nei dai manga musingade henyu maingonditi kundinetsa siyana neni but inoda kuti ndinoziva kuti munoshanda nasekuru ava ndosaka ndakati ndikatanga ndakubatai imimi ndonzwa kuti nyaya yandinayo inotambirika here mudare rasekuru mukandikurudzira kuti haa ndichataura navo ndobva mazofona paipa mati "Ah, ndataura navo te ndakatomboona comment yenyu mhiri paitendera nyaya yemapepa paipa vanhu vaya vana kutiitira zvakanaka Bwino. handiti ayo zvakaitika Vana zvakaitika kutiitira zvakanaka vanhu Eh, ivavo. Ndozvimwe zvaita kuti ndiite shungu yekuti ha ndodini Handiti aya zvakaitika zvakaitika indakada kuti tingotaura ipapo kuti imi ndimakaita semakanditsvaga nekuti hatitsvagwe nevanhu vasina nhau vawana munhu akutitsvaga isusu zvinenge zvasvika pakumuomera nekuti anenge achitsvaga chizambuko isusu hatikwanisi kuyambudza vanhu tinozipiro nyaya Ndingaita sei kuti kunana sekuru ndigone kuvataurira vabvume Nati. Pita kwa mambo maisha. Hanzi hapana chakaipa nasekuru, enda kwamambo chete. Basi. Hanzi ukangoenda kwamambo chete. Mambo akandifuna akandithandiza imbani nimbwera. Hanzi kana mambo akandishedza ini ndinouya ikoko ndichimhanya. Kwete zvakunama. Hanzi kwete zvakunama. Kana basi na chiswiti. Eh. Not a problem. Hanzi hapana Iwe chakaipa. imbani ndothandiza vantu vanowanisa manje. Hanzi ini panapa ndobetsera vanhu vakawandisa singaite muzukuru. Ndashaya zvekutaura sekuru. Bwino. Azvichitika. Ah, zvinoitika. Bwino. Pandauya apa ndati ndinovaona here sekuru ava Nokuwanda kwantu. Eh, ndakanonoka kuuya kamhene kwandiri Vantu vawandisa. Vantu vawandisa vantu. Vantu vakuona ipapa izvezvi. Eh, vanhu vari kukuona ipapo. Wamvesesa? Vanhu mangoti kungopinda ndatarisana kapa vanhu vazvona Bwino. ndopamandinhonga ipo paya Azvichitika muzukuru. Ndakudza pani ndimuprofita apo. Hanzi ndakudza kuti ini ndinoprofita futi. Tsudzuka. Tembo masha. Hanzi sununguka hako muzukuru. Mpasire mangwana muzukuru. Ah. Sly Media TV, building bridges.